Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Nezuro handina kukwanisa kukupakurirai zvirongwa zvemasikati because zino rakazongotanga kungorwadza kuma 11 am ndo parakatanga kurwadza, but haiko zvinozvi zvava nani. Matova kumabasa here kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndine handizivi kuti ndikati i-confession, but inokwanisa kuva hayo confession because dzimwe hama neshamwari hadzizvizivi kuti chii chakaitika kuzosvika ndichizobhuroka, even though ndainge ndakaroora mukadzi muSouth African. Saka ndakanzwa vamwe mukoma vainge vachivhaira vachiti ivo vanofamba neRange Rover. Takatombofamba nadzo motikari dzinodhura, but kana wakaroora mukadzi wemunomu zvinenge zvichitoda nyasha dzaMwari kuti ukwanise kuzotransfer upfumi ihwohwo uchihuendesa kuZimbabwe. One thing that she will make sure is that upfumi hwose hunofanira kuti hunge huchizosara muno muSouth Africa. Zvakaitika mukoma ndezvekudai: ndakauya muno muJoni ndokubva ndachizotanga kuita zvekudhiraivha matrack. Saka ndaidhiraivha matenga tichideliver fuel. Saka taita madhiri ekuti taipota tichitengesa fuel. Saka taiti kana tatengesa fuel zviya sezvo taipota tichisechwa, murungu wedu aikwanisa kungotumidzira manager, wotosangana namanager, then manager wobva atopinda mutrack ototanga kutosecha. Ende waiti kana ukaonekwa uine mari yakawanda waifanira kuti unge uchiexplaina kuti mari iyoyo waiwana kupi. Sevanhu vatema tainge tichitengesa namukambani, especially ukashanda nevanhu vekuMozambique vanenge vachingotengesa kuti hapana vanhu vari kutengesa dhiziri, ivo vanenge vachida kuti munge muchingoshanda musingabiri murungu. Saka tainge takabatana maZimbabwe nemaSouth African tichizvidza kuti panapa takava kuzotsvaka mari. Saka kana waonawo mukana wekutengesa dhiziri unofanira kuti unge uchingotoritengesa dhiziri racho. Asi vekuMozambique vainge vachiramba vachiti havadi kuona munhu anobira murungu. Saka nekuda kwekuti mari tainge tichibata mari yakawanda, apa usingatendedzwi kuti unge uchizoonekwa uine mari yakawanda kudaro mutrack, zvatainge tava kuita ndezvekudai: taiti vakadzi vedu kana kuti girlfriend, taiwanzo kudhila nemagirlfriends, then girlfriend anotouya ototora mari kugaraji uko kwaunenge waita madhiri watengesa dhiziri, because taitenda unodhilivha kumagaraji mamwe evanhu vatema tobva tatopiwa mari. Saka girlfriend anenge atoripo, obva atotora mari obva atoenda kumba mozosangana. Ndakasvika pakutengera girlfriend motikari, ende kutenga kwandakaita motikari hazvina kumbondirwadza because mari andainge ndichiwana yainge yakawanda. Saka ndakaita about 3 days ndainge ndatotengera girlfriend motikari because ndakaenda ndikanodhilivha ndikadzoka. Handina kuzorora 3 days ndichingorarama 1 hour. Zvazvekunzi matenga hafanira kutanga achifamba usiku, ndaifamba neusiku ndichitira kuti ndiye ndichikavha makilometers because ndainge ndichida kureiza mari yekuti ndige ndichimutengera motikari. Saka ndakabva ndachizomutengera BMW, ndiyo yaainge akati ainge achida. Ndakamutengera BMW ye65k, yainge iri second hand zvayo, but yainge ichiri in good condition. Saka ndaiti kana ndikabuda muJoburg ndikanzi ndiri kuenda kungava kuri kuMpumalanga, iye anenge atori kumashure kwetrack kana kuti kumberi kwetrack rangu, tichitofamba tiri vaviri. Then kana ndapiwawo mari kana kuine kumwe kwandinenge ndichifanira kuti ndige ndichizoenda, taizosangana later on muJoburg, then ndombotanga ndamboita zvebasa. Asi kana tichidzoka tiri tose taitongodzoka takatoti iye kumashure kana kuti kumberi kwetrack rangu tichitongofamba takadaro. Life yainge iri bore. Saka
ainge akati kana ndikakwanisa kumubatsira kuti ndinge ndichipinza imwe hanzvadzi yake basa ndokubva ndatanga kutraina tsano. Hazvitendedzwi kuti unge uchidzidzisa munhu rori apa uchidhiraivha tenga wakatakura petrol kana kuti diesel, hazvitotendedzwi zvachose. But nekuda kwekuti mukadzi ndainge ndichimuda ende ndaifungidzira kuti tine a brighter future together, ndakatora hanzvadzi yake yekutanga ndikatora nasekuru hanzvadzi amai vake nedzimwe hama. Handina kunge ndakaziva kuti pane umwe uyo ainge akati cousin brother, it was her ex baby daddy, vainge vatori nemwana mumwe chete. So I took that guy and then I trained him as well, akatotanga kutoshanda pasame company. Nekufamba kwenguva mukomana ashe ndakati ndatoroora ndava kutogara naye muSouth African iyeye. Mapepa angu ainge asina problem because pandakazochata naye then I switched kubva kuvisa rangu rainge riri regeneral workers permit ndokubva ndachizotanga kushandisa temporary residency sezvo ndainge ndaroora muSouth African. But muSouth African kana achida kungokudonhedza unotongodonha, zvitongori very easy. Ndaitotiwo kana ndiri panenge paine maZimbabweans ndaisatodawo kutozivikanwa kuti ndiri muZimbabwe ndichitya kuti ndinozomakisiwa because ndainge ndapinda by then, ndainge ndatopinda machena. Saka nekuda kwekuti ndainge ndava netemporary resident permit apa tichishanda zvekare tikatanga kabusiness kedu but mari yainge ichibva kumatraki uko. Saka tainge tatova vanhu vainge vatova bore, tikatotorawo imba, tikatotorawo motikari dzakanaka. Mistake yandakaita mukoma ndeyekuti patakabva tachizonotora track hatina kunotenga track cash, ndakanotora track through the bank, zvekuti dai ndakatenga track cash sezvandainge ndakaudzwa naamai pandakavaudza kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichitanga mabusiness muSouth Africa. Amai vangu vainge vari teacher, vakati wadi waita zvekuunganidza mari yako first cash wonotenga track. But nekuda kwekuti ndainge ndiine good credit score ndakabva ndachizoenda nemukadzi, she was the director since ainge ari iye muSouth African, ndokubva tachizoenda tikabva tachizonotora track kudealership brand new. Track ratakatora it was a Scania track, ndokubva rapinda parod rikatanga kushanda. Asi dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakatenga necash ringadai rakatoenda kumusha, ndaitotsvaka nzira dzekuti ndinge ndichiriburitsa muno muSouth Africa roenda kuZimbabwe. But nekuda kwekuti it was under the bank, by the time yandakada kuti ndinge ndichizotanga kumhanya kuti ndinge ndichikwanisa kuzosmugula track outside of South Africa, it was already too late mukoma. Zvinhu zvakabva zvachizotobhaja paya. Saka ndakanga ndiri munhu ainge aine mari, ndiine upfumi hwakawanda. But nekuda kwekuti ndakatora mukadzi wemuno muSouth Africa, takangotanga kungonetsana nekanyaya kadiki. Dambudziko rainge riripo pakati pedu, aiva munhu ainwa doro. Most of the women vemuno muSouth Africa ivo vanoita zvekunwa doro, saka tainge tava kunetsana. Aifarira kuenda kumafaro, in which I did not have a problem. But one day akazoti adzoka kubva kumafaro, I then saw kuti mumotikari mainge mutori neused condom. Ndakamubvunza, tikatotanga kutonetsana, ndikatoziva kutoti saka ndozvaanoita. And it's obvious kana uine mukadzi anoenda kubhawa, even kuma normal clubs kuya kana vadhakwa vanhu makasangana vakadzi nevarume, it's obvious pane vanozototanga kutoita mafeelings for each other, ende mukudhakwa ikoko vanotorara vose. Saka mukunetsana kwatakaita, ndainetsana naye tikatukana ndikamurova. Saka ndamurova kudaro akati uchazviona, ungandirova inini ndiri muSouth African iwe uri muZimbabwe noswera uchindirova. Akabva achizoenda kumapurisa akandisungisa. Ndakati ndakavharirwa mujeri madhiri ose ndopaakamaburitsa pachena, because kana maroorana zviya munoudzana mamwe madeep secrets. Like permit yangu mukoma ndainge ndakaita permit yekutogadzirirwa zvokuti inenge iri mumusystem but isiri yako. Vanongonotora information yeumwe munhu anenge akaaplya permit then obva
atongobuda munyika or someone anenge akatofa, because permit yandaitoshandisa yainge iri yeumwe womukadzi ainge akafa mushure mekunge awana general workers permit yake. Saka vanongoramba vakaichengeta musystem zvekuti unongoramba uchingoishandisa but inenge isiri yako, zvekuti ndaitoti kana ndichitoenda kumusha ndainge ndisingatoshandisi passport iyoyo pabhodha, ndaitodhindisawo normal sezvinongoita vamwe vanhu, but kana tadzoka kuno kuSouth Africa ndaitotanga kutoshandisa permit iyoyo, zvekuti kunyange ukasangana nehome affairs vaine zvimasikana zvavo, kana akatongosikana inotongoripota kuti permit irimo musystem. Asi kana vakazoita deep ndo pavanozoona kuti permit iyi ine madetails eumwe munhu asiri munhu uyo ari papassport. Saka ndo yandainge ndichishandisa. Ndakabva ndachizoudzawo mukadzi, sometimes when you are in love unopedzera wava kutaura zvimwe zvinhu nema-deep secrets ekuti anenge asingafaniri kuti ange achizviziva. So I then spoke about permit iyoyo, ndikabva ndachizomuudza everything sezvo tainge takachata. Ndava a temporary resident wemuSouth Africa, handina kunge ndakaziva kuti kana afunga kukukaurisa muSouth African she will go very far. Ngomanashi temporary permit yangu yakasvika pakuitwa cancelled nekuda kwekuti ndakanzi visa rangu iro pachezvaro rainge risitori original. Saka kunyange ndainge ndakachata nemuSouth African it did not even mean anything because ndainge ndakashandisa permit yefake pamuchato wacho. So that is what happened mukoma, zvinhu zvikatodhakwa. Ndakangoita almost 4 months ndiri mujeri. Pandakabuda she had changed everything. Kambani yatainge takavhura akaenda akanofara bank recompany yatainge tichishandisa, akavhura another bank with another company. Ndakabuda ndikadzokera kumba, ndakatongoona kuti munhu ainge achitoratidza kutoti hatomborina kana mufaro zvachose. She did not even want me around. Then ndo pandakabva ndachizoudzwawo neumwewo muSouth African, but aita sekunge ainge aine ukama nemukadzi wangu, akanditi ukaramba wakagara panapa munhu uyu anokwanisa kukutsvakira kana vanhu vanokuuraya. Dai hako uri umwe wangoita count your losses and move on with your life. It was very difficult mukoma, handidi kukunyeperai. Ndaiva munhu wekuti ndainge ndiine zvinhu zvake but I lost everything out. And chinondirwadza chakandibata mukoma ndechekuti ndakashainira mukadzi. Kushainira kwandakaita mukadzi wangu arekedzai Mwari vanditonge, because ipapo pandakatanga kuita mari tichitengesa fuel ndainge ndiine mukadzi wangu wadainge ndiinaye, but nekuda kwekuti tainge takasanganawo mujoni vanhuwo vaipotawo vachingotaurawo zvavanotaura, especially sehama dzangu ndo dzakandipa mabad advices, because mamwe mashoko avaitaura ekuti mujoni hamuwanikwi vakadzi. Ukangoona mukadzi atongoyambuka bhodha ari ega zvinoreva kutoti anenge atori hure. Saka zvinhu izvozvo zvainge zvingori mupfungwa dzangu zvichingondinetsa mupfungwa, ndichingoti kana ndakamutarisa ndobva ndati saka mukadzi uyu akakwanisa kuuya ega kuno kujoni zvinotoreva kutoti anenge atori hure. Apa as a truck driver you can spend many days, even 2-3 months usina kuona mhuri yako. Saka mukuzotaurawo kwandainge ndichiita nehama, hama padzakazviziva kuti ndava kubata mari, saka vainge vava kungondidiscourage especially pamukadzi wangu. And ndainge ndava kutiwo kana ndiri pamba semunhu aipota achiudzirwa zvekuita, especially naamai vangu, she is very controlling. Saka vaiti kana vakandiudza zvavanenge vandiudza kuti muroora angori nemamudhu, dzimwe nguva kana ukataura naye paWhatsApp anokwanisa kungokupindura ma1 word kana ukamufonera hadaviri. Saka ndaizotobva kubasa ndakatobhipa, ndotosvikawo pamba ndotoonawo mukadzi anenge atoriwo mumamudzu ake, tototanga kutonetsana. Saka ndaizongobuda ndobva ndatoenda kumuSouth African wangu, ndakamushainira mukomana acho zvekuti ndakamusiyawo asina chaainge ainacho, mari ndichitobata. Ndaifamba nemotikari yakanaka ndisati ndatombotanga kutogara nemuSouth African, but mukadzi
ainge asingagari pamother seat because ndaitomudza kuti aiwa handidi kuti ugare kufront because tiri vanhu vekuti we are no longer in love, tinongogara tichingotukana, saka unenge uchida kugarirei pamother seat. Mother seat panogarwa nemukadzi anenge ari romantic, kwete mukadzi akaita sewe anongofarira love yechibhinya yekumaruzevha. Saka ainge ava kutozviziva kuti ndainge ndava nemusouth african uyo wandainge ndichifambidzana naye. That woman, she tried shame kuti tirambe tiri tose, but I abused her so much zvekuti ndaikwanisa kuti kana ndikarova 2 months ndisipo pamba, pandinozodzoka pamba kana akada kuti uya tinge tichisika bonde, andaiona sekunge ari kuda kutondiomesera because uku ndinenge ndabva mukupiwa bonde neyellow bone. Apa munhuwo akangoitawo zvake because ndakamutorawo ndiri desperate, saka ndainge ndisina choice, ndikangoti chero tangopinda murudo. That was what mattered at that time. Zvino ndainge ndava nemari ndikabva ndati muSouth African yellow bone, zvakabva zvachizotanga kundi-affect performance yangu because ndaiti kana ndiri pamba aisvika pakuchema achichemera bonde, uye zvekare ndaitomunyima. Ndaizoti kana kuri kunzi ndikangotiwo zvinge zvichindibva, ndaiti kana ndotongoita bonde naye ndaitotanga kutofunga yellow bone muSouth African, ndokutoti ndinge ndichitopedza. Akazosvika pakutozviziva kuti murume uyu ndozvaanoita, anoti kana ari pamusoro pangu kuti ange achinzwa mafeelings hunge atofunga nezvemuSouth African wake, but akaramba akangoshungirira achifungidzira kuti situation zvimwe kudai ichachinja, but mumwoyo nemupfungwa ndainge ndatoita move on because iye pachezvake ainge asina chaaikwanisa kundibatsira nacho. Aingova nepassport, ainge asingatokwanisi kana kutovhura bank account. Ndakaona kuti ainge iri loss, but dai kwanga kuri kunzi ndakaramba ndiinaye mukadzi iyeye, it's obvious mabusinesses edu tingadai takanovhurira mabusinesses kumusha, zvimwe kuda ndingadai ndichiri mbinga kutaura kudai nekuda kwemari yandaibata. Mukomana taibata mari even kuma 70k, wabuda nelod yefuel unorova madhiri because dzimwe nguva taita madhiri ekuti tinonotengesa petrol. Kana watengesa petrol wobva wachizonodira mvura tengi rotozara because taitodhila nevakomana vaishanda mumadhepoti akasiyana-siyana, zvekuti takapedzisira tava kutoita zvivindi zvekutotengesa fuel yose inenge iri mutengi, especially kana murungu aenda kuvacation. And tainge tava kutoita madhiri acho namanager ainge ari murungu wepakambani patainge tichishandira, saka ndiye aitreka motikari. Aitongoti kana ukaenda kumadhiri otodhilita tracking history yacho, track rotongoita sekunge risina kutombobuda mudepot, unenge uchingori mukiu. Izvo unenge watoenda ukatonodhiliva fuel pane tumwe tumagaraji tunenge turi mudhuze nemumadepot, then motoita mari yenyu. But mukoma upfumi hwose ihwohwo hwakasara huri mumaoko emuSouth African. Saka ndo nyaya yangu yandiinayo mukomanasha. Handizivi kuti ndikati isecret here kana kuti it is just a testimony. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakatomboitawo mari yakawanda kwazvo pavainge vachiri kugara nemuSouth African, but akazovasungisa after vabata kuti ane ma-used protectors mumotikari avo ainge akatoshandisa neboyfriend paakaenda kubhawa. Munoti kudii nenyaya yekuti mukadzi anonwa doro, murume haanwe doro. Mukadzi anoenda kubhawa, murume haende kubhawa. Munowirirana nazvo here zvanga zvichitaurwa namukoma vedu kuti as long as mukadzi achienda kubhawa anozotogumisidzira ava kutorara nevamwe varume kumabhawa ikoko. Hanzi mukutakwa ndo pavanozoita izvo zvavanozoita. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa.
ndauya pano ndiine confession yangu yandinayo. Saka ndakaromba iro rinogore, ndakaromba mainge muri muna January. Ndakarombeswawo neimwe ng'anga Yeku Malawi iyo yainge yauyawo kulocation kwandainge ndichigara ndisati ndatanga kugara kuma suburbs. Saka yakauya kuzobatsira umwe murume uyo ainge aine chikwereti changu. Saka ainge ari muSouth African. Basa randinoitawo basa rekuvaka. Saka ndainge ndakavaka 3 rooms pamba pake. Saka ndakabva ndachizoenda pamba pake ndichida kubvunza kuti ainge achazondipa rini mari. Ndasvikapo ndo pandakabva ndachizoona kuti painge paine mutambo wechivanhu. Ndakati ndapinda gedhi ndikaona kuti painge patori nevanhu vainge vakawanda pachiitwa mutambo wechivanhu. Ndakatendeuka ndichida kuti ndinge ndichivhura gedhi. Akabva achizotuma mwana, akabva achizouya akandiudza kuti hanzi nababa ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichivafuratira, ndaitofanira kuti ndinge ndichizoenda ndinge ndichinogara nevamwe, sezvo painge pachiitwa mutambo wechivanhu hanzi hazvitendedzwi kuti unge uchizofuratira vanhu vanenge vakagara. Unofanira kuti unge uchitoparticipate kusvika mutambo wacho wapera. Ndasvika paya vakandiudza kuti kwainge kwangosara about 30 minutes kuti mutambo wavo wavainge vachiita unge uchipera. Saka ndakagarawo pasi nevamwe ndikatopiwawo doro rekuti ndinge ndichinwa. Umwe nomwe ainge aripo akabva achizopiwa zviyo zvekuti unge uchizvibata apo patainge tava kuda kupiwa maropafadzo neng'anga yacho iyo yainge ichigadzira musha. Saka ndakapiwawo zviyo ndikazvibata, zvikabva zvachizonzi umwe nomwe anofanira kuti ange achitsvaka chipepa then obva wachizoisa zviyo oenda nazvo nekuti zvinozokupa laki. Ndakaita saizvozvo mukoma, then ndokubva ndachizoenda hangu kumba mushure mekunge ndapiwa kamari kangu. Saka after a couple of days ndo pandakazoti ndichimuka ndikabva ndaona kuti pandainge ndakagadzika kabepa, because kabepa ikako kainge kakanzi unongokaisa panzvimbo pekuti pasvike light panenge paine rima. Saka ndainge ndakaisa mune chimwe chipushing tray chandainge ndakagadzira ndikachita chicupboard, ndo mandaitoisa maplates imomo. Saka ndakaona kuti mainge muine ruva rainge ravamo, ndikavhura ndikabva ndaona kuti mainge muine ruva rainge rakanaka riine macolors akasiyana siyana. Pamashizha, panzvimbo pekuti panofanira kunge paine mashizha, ndakaona kuti painge paine mashizha ainge asiri egreen but ainge akaita rainbow. Saka ndakangozvisiyawo ndikaenda kubasa. Ndava kubasa ndo pandakazotanga kufunga ndikati asi takaudzwa kuti kana ukaona ruva rachinja macolors unofanira kuti unge uchizotsvaka fresh milk obva waridiridza. Ndakatombosiya basa ndikabva ndadzokera kumba ndikabva ndanotenga fresh milk ndobva ndachizodira pamusoro peruva riya ndikadzokera hangu kubasa. Takazobva kubasa maybe it was somewhere kuma past 7. Ndasvika kumba mukoma, pandakavhura door ndo pandakaona kuti mukabhoti mainge muine mari yainge isina kuwanda, maybe it was around 4,000 rands yandakaona iri mukabhoti. Ndainge ndisitorina kana mari, I think ndaingova ne20 rand yandainge ndakazviudza kuti ndo yandainge ndichazotengesawo chisevo musi iwoyo, but ndakaona muine 4,000. Ndakaitora mari ndikabva ndachizonoishandisa ndikanotenga zvandainge ndichinzwa kuda musi iwoyo. Mangwana acho makuseni ndakabva ndachizoenda ndikanotaura nemuSouth African uyo ainge akandipinza mazviri. Ndasvika pamba pake ndakashamisika because ndakatoona kutoti painge patori nemotikari nyowani Lexus yainge isina manumber plates ainge achangobvawo mukutenga. Saka ndakamuudza zvainge zvaitika, akandiudzawo kuti naiyewo ndo zvainge zvakaitika kwaari. Haana kunge akandiudza kuti zvainge zviine urombwa mukati. Akanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizongoramba ndichingotevedzera mhiko dzekudiridza ruva nemukaka kusvika sekuru vazouya. Sekuru vakazoti vauya vachibva kuMalawi ndo pavakazondiudza kuti ndainge ndatoromba ende ruva rinozopa
rinozopota richida ropa. Saka so far ndiri kuripa ropa rembudzi, apa manje ragraduata rava kuda ropa remunhu. Ndiri kunzi kunosvika next year kuna June ndofanira kunge ndachekeresa munhu. Saka vakanditi hazvinetsi, zvaunofanira kuti unge uchiita ndezvekuti unongotenga motikari. Kana watenga motikari wotsvaka munhu wekuipa motikari iyoyo. Saka vakanditi vanhu vari kufanira kuti vange vachizofa ndinofanira kuti ndige ndichiuraya vanhu 4 nekuti mari yandakatanga kubata it was 4,000 rands. Zvinoreva izvo kuti vanhu vari kufanira kuti vange vachizofa ndige ndichizoshandisa ropa ravo, not at the same time, asi vanhu vacho vachazofa after each and every 2 years panenge pachifa munhu, zvichireva izvo kuti ndichararama kwemakore 8 ndichidya mari ndichiita zvandinenge ndichinzwa kuda, then after 8 years mushonga ndopainenge yaexpire, ndopandinenge ndava kufanira kuti either ndoenda kuMalawi ndonotaura navo sekuru vobva vandiitira zvekare mamwe mavows, ndobva ndararama zvekare dzimwe 8 years or whatsoever mamwe makore avanozondipa ndichingodya mari. Saka nyaya iripo mukoma ndeyekudai, ndiri kufunga kutenga motikari 4, but sezvo vanhu kumusha vachizviziva kuti ndainge ndingoriwo munhu anongorarama life yekiya because vanhu vandiri kufanira kuti ndige ndichitengera motikari vanhu vemunharaunda kwandinobva inini, vanhu vandinowirirana navo ndo vandiri kufanira kuti ndige ndichitengera motikari. Ndiri kutya kuti kana ndikangoenda kumusha ndotonotengera munhu motikari, won't it be suspicious? Because ndakanzi ndisati ndaita kana madevelopments pamusha ndiri kufanira kutotanga ndatongotengera vanhu vandinoziva vemunharaunda 4. Saka ndinotya kuti vanhu vanozova suspicious because isusu titoriwo varombo vekupedzisira kana ndisingaverengi mari idzi dzeurombwa dzandatotanga kutoitawo gore rino. Zvingazogamuchirika here mukoma kuti munhu anga aita makore akawanda kudai asingakwanisi kudzoka kumusha, paanodzoka kumusha otodzoka achitofamba nezimotikari rakanaka uye zvekare achitopa vanhu motikari? Won't it be suspicious? Please ndibetsereiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma azvo veduwe, hanzi ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitenga motikari 4 dzakanaka, then ndobva ndachizodzipa vanhu 4 avo vandinenge ndichazoshandisa pamhiko dzangu dzeurombwa. Hanzi ndichaita mari kwe8 years ndichidya mari each and every 2 years. Hanzi pavanhu avo vandinenge ndapa motikari pane 1 anofa, then the following year pane umwe zvekare anofa kusvika 8 years dzakwana. Then kana 8 years dzakwana zvinoreva kuti mishonga inenge yaexpire, then obva wachizotangidza zvekare kugadzirirwa zvekare mimwe mishonga. Asi hanzi ndiri kutya won't it be suspicious kuti kana ndikaenda kumba ndikanodonata motikari vanhu vakazotanga kufa? Won't it be suspicious? Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakatangawo crash muno muHarare, zvinhu zvakambotanga zvichafamba zvakanaka, but most of my customers angu vanhu vekuchurch because ndiko kwandakaita announcement. Saka to support me vanhu vekuchurch vakabva vachizounza vana vavo. Asi kutaura chokwadi mukoma, crash haisi kumbondipa kana profit zvachose. Mari yandakaburitsa nemari yandiri kuwana hazvisi kana kumbomeka sense. Saka murume wangu iye ari kuti kana tikafamba, akati iye ane vamwe sekuru avo vaanoziva, hanzi vekumount Darwin. To my surprise anoti akatomboendako kuna sekuru ivavo patainge tichiri kuJoni. Hanzi akaenda nefriend yake vakabva vachizonotigadzira because vainge vasingadi kuti tinge tichizoita zvemaboyfriends. Saka anoti akaenda ikoko nefriend yake ndokubva vachizonopiwa mushonga wekusimbisa marriage. Saka anoti sekuru ivavo vane masimba, ari kuti andei ikoko tonopiwa laki rekuti tikwanise kusimudzira crash because mari atakashandisa yakawanda mukoma. Ndiri kutsvakawo rubatsiro kubva kune vedare renyu nemazano. Ndinomboedza kunamata but situation
haisi kana kumbochinja zvinhu zvakaoma mukoma. Crash haisi kumboita kana profit zvachose. Apa ndinofanira kuti tige ndichiburitsa mari kuitira kuti Crash irambe iine image yakanaka, sezvo it is a premium private crash, but we are losing a lot of money. Handizivewo kuti ndingaita sei. Ndoenda here nemurume wangu kung'anga, then tonopiwa mushonga welaki. Iye ari kuti it won't be harmful, please ndibetsereiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please musaenda kung'anga, because kana mukaenda kung'anga muchanopiwa mishonga yamuchapiwa ikoko, then mobva machizotanga kuitiswa dzimwe mhiko idzo dzekuti mune ramangwana munozozvidemba. Take for me as an example, iro rinogore zvinhu pazvakatombooma kwakatouya vamwe sekuru vakati you give me marketing, then ndokugadzirira track rako risazofambira mahara. But vision yandakazongoona, so I told myself kuti